Tichkach MTV hino kupainya ya zakasiyana siyana zino itika muma tunu atigere ne akati kombereza zino chikisa zino funduza zino kachamadza pamwe chete nedzino seta kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscriber ipapo musakanganwe ku like pamwe chete ne kushare musazokoshiwe kupfanya ka button ako ndoka beroka kuitira patino kanda chinopisa muno ye uchidzwa Tichkach MTV tino dzifamira doji bandora doji bandora jete musa musa zonya yokwidza voice stereki ba Zaliboni babala, nangu kudla kwa meso.
Ndichiona makagara makadai so. Chiri chinhu chiri kutambudzai bati chinhu chimwe chete. Ndakuya ndinavuka masekuru ndichienda kuna mwana.
Anda yandi chimanya wazukuru kuti ndiwe ndimununure. Azina nasi ndikuona muchingoenda muchienda but muchinengiso mashure but ndaona hapana kwamunoenda muri mumwina. Ini chinotikala pakati kwenzi. Anzi chichi chinoitika pakati pemusha. Anzi chichi chinoitika pakati pemusha chinoita kuti musazwisane chiko. Anzi mutambudzire mwana uyu pandakamunangisa ndikuona zvichirwadza. Anzi wangano wakambozwa zvinobuda pamuchecho zvichitaura wakambozvinzwa. Hapana akambozvizwa. Anzi asi vamwe vari kushora vachiramba kuti hakuna zviriko. Anzi muri kuzviitira izvozvo muri kuda kutsvaga kuraisa mwana sei? Anzi svedera padhuze nenzuko. Vangana vanoti zvitogagwa kana tosvikikwa tileveleka. Anzi vangana vanoti zvitogagwa. Anzi dogara wakanangisa wakanangisa. Anzi vangana vari kuzviita vanosvikirwa ipa. Anzi musave muchirwa ba. Anzi vari kuona zvavo zviri nani pane vanodonha zvinhu zvinogadziriswa zvichipera vanodonha vanhu. Anzi but ava vanokwanisa kufa. Anzi mazuva zvandataura. Anzi vaberekere mwana wavo. Baba ndeuko. Anzi pano varutsikiro kuti dai zvikasabuda anzi musaite zvakadaro. Anzi nhasi ndoti zvibude vana vasunungurwa. Anzi hapana munhu anopikisana nemhepo kana yabuda ichitaura. Anzi asi iye anenge achitaura. Pane chinhu chinenge chamugara wekuti ataura. Chinotama kuti musihwisise ini. Anzi chinoitika kuti musahazwisise chiko. Anzi ndikubvunzei ndichidaro. Anzi kuti nekuti pane vanoshora. Anzi hapana kwamunoenda hapana chamunoita kana musingazwisisi. Anzi mari dzinopera muchienda apa muchienda apa muchienda. Anzi imbai, imbai dzamunoziwa ka, munoimbira voice rippers. Zino mamuna zawe.
kuita bazviti hanzi imba yenyu vana Mama sawe.
Munombere azi baba. Musishikana. Kulukurai baba. Nimekuona. Nishakudai za shangu na kuringa na kuona. Sasa ndio badu zeneni. Ah, hiyo hiyo.
Shikiro kangani mbwere wona kunyumba Mupenzira negwara ndizvo. Arikudona varipi? Murukuzviitire zvamurikuita zvona. Upanana mashoko mudare.
dzimba. Mba. Mba ije. Aimboti nyuchi dzandiruma. Nyuchi dzandiruma. Wabonde ndikwenda. Nyuchi dzinoruma. Nyuchi dzinoruma. Wabonde ndikwenda. Famous singers we see one more to me. I'm so painted. I'm going to open drunk. Can I pass in a motor? I'm an arrival motor. I want to go. Akatekaira kumakwati kutsvaka mudzimu wamusharuka akashirapa kumashure yona ndiani? Akatekaira akaenda kumakumwanga akaendotsvaga mudzimu wemunhu anga achirapa ndiani? Hamusati matanga asi munhu umwe chete ari kukonzeresa nhamo idzi. Mazviva, munonunurika sei musina kusangana mose zvenyu? Gogogoi munyumba muri kutibvumirawo here? Vanosangana here zvekare? Hatizivi. Ai mambo garere muka. Ai yemi. Ndinogasa katiri pano nhasi. Asi hatina kugara tiri pamwe potesi baba. Mutomwa wabvumi wanoramba. Ai shoko dzicho. Ano akandogara ndiwo murundo uno nduri pano. Ndiwo akandogara futi achitsvaka kuti chii chakaitiri kuitika chionese. Hakuna zvamungagona kuita kwere nekuti nhasi vakangwara vanazve vari kurambira kunyumba.
Mashiro kwa mungu. Ngai mama gona kuungana muri munyumba imwe chete. Tunongezana umwe na umwe budana zvake. Kuramba yona. Toite usei. Ndiwauye vanhu varutonetsa. Uchafa mukapera zvisinganzwisisiki nendava yona. Ndokumbira kuri muti basiri. Mapakato nehari nengu dzichikaranga dziripo munyumba dzavo. Ndikukurukura zvandakaringana nazvo ngere. Handisi kutarisa zviri pano ndikutarisa zviri munyumba dzevamwe nai. Mutambudziko guru kweredzi dzinoda kubatsira zvakasimba. Nekuti mukasabatsira ndava yona. Kuti hoko. Ndikuona vivi remoto riri kubaka. Asi muri kuedza kuti ngai magona kutoridzima moto. Kudzima nemvura asina kuona richiwedzera. Sanganai. Sanganai. Chikaranga ichi chigadzirisa ichi. Kune vakashesha maoko vane hurunga. Vari kuona chinhu chigune kudai. Kune vachenjeri zvekare. Vari kuramba vanoita sei matsoro. Vanotobatsirwawo ndivo vatouya. Ndivo vane nhamo vega vasekuru. Vamwe havana nhamo ba. Huku yechikaranga yamunayo. Dziite mhiko yekuita. Ah, kumba kwa kure. Ndinoda huku yechikaranga imwe chete. Dziite zvandichaita pahuku iyo mugone kuungana semhure. Zviro izvi zvigone kubviswa. Ya, basi pano basekuru. Taka kubira. Paine uninga tonowo padzwe mudzudzi wanai tenge takufunda kuti zvida sei. Ndine ndirikuda kuita mhiko yona nai. Yehuke chikaranga nebanga rinovharwa. Ndoteketerera zvandichaita pahuke chikaranga yona. Mugona kuungana kure dzimu norwiki. Hakuna kwamuri kuenda kwere tikuona maramba makamira muivhu rakatota. Tichireva kuti mumadhaka. Mashiwa. Wakacherwa muina izvi zvese zviri muina semusoro yenyu ndiri kunze chete. Tisagireiwo huku imwe chete chikaranga. Nepakati ndinovhara ndiimuitire mhiko yamuri kuda nai. Manje apa mungaione here? Nhasi watoioni basi kure. Angadotoite zvangada kuita. Vano garepi? Nyakatsapa ndiko? Nyakatsapa? Kure. Panda huku ne okapi. Muitirwa mhiko yacho odini. Kuva una mugono svika. Vakasungunuka kusvika kutekaira. Tiitire mhiko yona. Muungane semhuri zviro zvona zvibviswe. Pane anogone. Hapana no anosvika boko. Zvekungotsvaga huku nebanga here baba. Zvine zvepadhuze. Vakamuringa kuti makagara mudare mazviva. Unoita nekumhanya. Ndosambichita hamugone. Aiwa banga munongotenga okapi zvinombosenza zvine huku. Mouya naye. Vairi kana vatatu mouya moita mhiko. Zvonetsana zvoku muungana chete. Ndinovhurika. Ndinabudzwa kuti mashaya nhasi apa hamugonero kuti vairi vatatu kana ko vanganijani vanozoteera kwahundi. Kana zvokuta paine vari kuramba moti tuma tokudai zira izvo. Ndinotenda ndichiti gorokoto. Unotiuya mawasungiswa uko. Kwere dzinonorei. Unotisiya mawanyoresa apo kuti isu sose. Ndinotenda. Vari kuramba kugaya pano vangu vamanyoresa apo. Hoboya kuti vanhu vanhu. Ndozvo. Ndini ndozvo kwacho zvoya manje musvedare manje vari po apo mese manje. Vakazvirambira kuti isu sose tenda uzvoti zvirambira. Matibatsira. Ndinonese ndihombo vacho vane banga. Vatabvisa mari here kana zvinhu zvinonesa.
Kuti munoyo ane mutau ya mese maungane ah ndonongo ano anobvisera ndo anenge auya kupedzisirwa awa bisiba Asu. Eh nyama ndozvirundowadza takapondwa tikapondwa nemaprofit anini izvizvi. Zvakatataka kuti tichiri pakutohwara. Tichohwara. Eh sheguru. Ndabvunza hanzi murwera anodzokera achirwara futi. Hatisazi. Asina ndava. Gavanitsa gramfa uchimuka mushomo chema pamutizo ndimudze zvekuita zvekare. Munowonere mufa uchimuka. Ndimudze zviri pavakwera vamotekaira. Mugona kunono. Mukochi mu. Ndere bauto manya kugomo. Hau yuko utokurape, hako kubatire kukurapa. Saka mauto ukumbiro wazi nitwa gire mufandi chimuka, mota uruwa zekuita nao. Mauto ukumbiro, tunomona. Muno uona? Tunomona, si. Mpare shule shutiti ndekode. Ayo, sekuru, mchite uruwa zekuita. Sekuru wanaita si, hanzi tunomona. Tunomona. Nuda kubata ndo warakiza kutimite kudaine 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 chiri chikaranga. Oh. Apaka ini. Asiwa. Upa kune ini. Kaya nomori kukare na mwana kutu mwana kutu mwana. Mungu. Anji ndi notanga na ndufa notanga nda ubate. Ndi chakira aone matose huku mashoma shoma na mfao shomuka. Uye na shushiri shumiri pa mtizo. Ndi haka nure mepo ziri kapkare yonu. Mote kaira na huke chikaranga. Ndi kato. Maswe. Amu gwene shekwende uchagere. Ano ano sumuka sumuka ita. Yere yeto. Kumbira ufu. Ano kumbiro. Uye anzi padamu. Kwa nalyo. Ashina mosha tete. Ende mochagi. Anze ende mochagi. Ende mochagi. Ende mochagi. Ani gono tsagere mufa kuchimuka mugumo. Ndo kumana mushaima mufa kuchimuka. Ndo ndiri pamusha mangu ndagona kuwana nura kweredzona. Mazwa here? Ha? Zvichitaona sekuru. Anzi dai pamba pa musha pangu ndagona kuanunura wapwira. Hapana zvino gona riri tachizva. Zvaogo zvaanogona ndo zvanzi ndi manyemo ndishagire matosi nemfo chimune nemfo chimuka. Ndikubatsirei. Cheti. Ndo zvamazi ndikubatsirei. Kenu yakagara apo. Hauzi. Chimuka ndo uzi. Vanogara kuno kwabvira vanogara kuno taone kimakuru. Ndo zvino vanogara kuno kutana kubvunza vana vana kutosa. Akaone. Ee, unotera kwa yedzi. Ah. Wese zvakazara zvedu. Eitakudza apa ara kwapo. Mhm. Ndi mungona pana apa pana. Munotsvaka. Papi ane parwa. Anzu yaende kurakidze iwo. Eh. Amen, manya. Ndi. Kapidza pana kuyaruka. Amsoro pana. Awano azi hapa mbuya mabara mbuzi hapa mbuya rungana. Pamusoro pacha. Pakaita paruware pepe. Panchi muka ho. Pakuda mbere zvanga vanga. Ah, direct ewa mhanya kuna. Kemiwe. Kemi. Padzimba dziri pamuchungura. Padzimba chikora dziri pechikora. Pane chikora. Mbuya rungano. Panzi pamusoro pacha. Nese vane. Tizirai. Wangwende piko. Anza zvina ndava ba. Mbonzi sudukire mbija. Mukanamauya nawo muzobatsira. Hacho ndiye.
Disgusting.